Ito baba njoli munhu wana akangwara kumberi kuti ta hapana zvonotiita unofa uchitambura uchingoti venga uchitizonda but hautipedzi mashoko ndangoena kuti aDecember panapa. I just want to send this strong message to you all the to baba twetsamarafuta to baba twese vane vana vari kunana mai vavo that ndisende this message is strong and serious message kwamuri. I am serious, I don't play. Anditambi nemi handisi zera renyu, muri vakuru kana vaduku handisi zera renyu, handina nguva nemi handachandonyengera kwamuri. Okay, nyaya yangu iri panapa hembe kana ukaenda kumashopu naAkameti kozvino kana mashinga any shop inotengesa hembe kozvino inonyora kuti 5 to 6 years, 8 to 9 years, 10 to 11, 12, 13 zvichikwidza zvichienda kumberi. Even boots ukanosvika mushopu ukabvunza. Inini ndakambotengera vana hembe, I know, and ndo always ndotengera vana vangu hembe. Ndichitenga hembe ndotosvika mushopu handisati ndambotenga wrong size, asi ndenge ndichitenga vana vasipo vari kuZimbabwe vari kuna mbuya vavo. So chandoda kuudza ndechekuti zvokuda kuvhara kuti handitauri namai vacho ndozoita sei kana ndoita sei, no, don't lie. Kana mai vacho vakaroorwa nomwe murume, tora mari utumire mai ve ex wife yako, utumire uone kuti mari hainosvikire. Tumira mai ve ex wife yako uone kuti mari hainosvikire. Kungovatumira mai ve ex wife yako, mai ndandati we nhumbi dzana Junior nana chichidzo mari yekutenga hembe dzana Junior dzeChristmas kana negrocery rechikafu, uchaona mari iyo inosvika. Chero vana vacho vakaenda vachigara namai kwavakaroorwa inoenda mari iyoyo. Havazombofi vakadya mari yevazukuru vavo, vana vomwana wavo musikana. Zviiti mani, handisati ndamboona mai vanodya mari yemwana musikana, kuda kana yemwana vakomana uko kusaidi roko, kwete kuvakomana. Saka nyaya ndoda kutaura ndeyekuti musanyepera kudzungaira, kunyepera kungwara kana kunyepera kuita sekuti kunonzi handitauri namai handiti sei kana kuti sei. Shamwari, tengera vana vako hembe, chengeta vana vako. January uchisvika tenga uniform yevana vako. Kwete kuda kuita sokunge ugoti kwanzi mai handitauri navo kuti kwandichaudza vana vangu vakura nyaya yakaitika. Unoudza nyaya yakaitika, chengeta vana. Iwe ini ndotori mwana akaenda namai vake, inini handina tomborega kumuchengeta. Ende zvokuti achaziva chokwadi achatozviziva akura. But now I want to play my role, I want to play my number, my position. Kusvikira mwana wangu apedza chikoro akura, ndopozoziva kuti chakaitika kuti mai vangu nababa vangu vaparadze nechii. Kwete zvokuti kwanzi vakambomutorerei vakadiri kuda kunyepera kudzungaira. Apa unenge ka girlfriend kaunenge uchigara nako kane mwana, unoziva masaizi nebhutsu nekurukisa musoro nekutenga Christmas yekamwana kasiri kako keumwe murume. Asi vako vana hausi kutenga, uri kuti handizivi masaizi, mai vacho hatitauri, handidini. Kana usingatauri namai vacho rega, asi vana tsano varipo, tumira mari vana tsano mari yekuchengeta mwana iyo. Tumira mai vacho, mai kana sekuru vacho, anyone ari padhuze. Kwete kuti nokuti no, izvozvo ndopata ipapo tinopesana kusvikira tinopesana. Ende hamufuma nditi ndoda kutokuudzai apa nditomira maoko pasi kudai, ndoda kutokuudzai turume tose tutambara fuda. Chengetai vana mani. Munhu akachangamuka kwedu uchibata muchizviposta makabata madoro, muchizviposta makabata bhiya muchiti inini isusu tinomwa rinodhura, tinomwa rikudhura. Mwana wangu achipfeka kasandaki katengwa mumaChina namai vacho vachitotamburira mari yekushanda madhezi kumaChina kumakula, mari yekutamburira vachitana mumakicheni 2 days 3 days. Iwo wakabata rinodhura, tinomwa mavhenduklaga, tinomwa clipis kenikola. Zvine basa rei? Chengeta vana vako. Satita sokuti moda kuti tani inini apa ndokudza chokwadi, handidzokeri kumashure. I never turn back, never. I will tell you the truth until I die. Apa tichakutana tinokurana chaizvo, driving a nice car with a girlfriend. Mwana wako kumba asati ambukwira mota, uri kupfeka boots inodhura $1000. Mwana wako kumba ari kupfeka chisendros che$50 rand. Unopfeka zvinhu zvakanaka, kufamba uchiita sokunge uchitozviita kusiti unonzi inini isusu tinozikamwa, isusu patinogara totozikamwa, kana mwedzi wapera tunoita kubhurai, kana kumana mwana wako ari kudyei. Please respect yourself. Kana kurespect iwe uchizvireka tanga unoza, you know what,